Adevra between Matsan and Poison is in Induze. Ana SBK Smart 5 near Otalaga scooter. Not like a Chugaluka, respect to every getter user. Makundi sheds a name to Mr. Diffats. Sapukundi no bonus a mandoro quads. Kutivatani Misa, Iowa, Makrati, Varikutamane Mata, Masina Fat. That's what Mapetena Mako, Eman, in case you never know. Listen, Inyama pattern. Aratano, Pavano Boshangoma Tanguzi, phone, Granny Manguzino, Tavangoma 44. Diripa top Kunga top 4 level, or Sara Kunga 1994. So, Pavano Boshangoma Tanguzi, phone, Granny Manguzino, Tavangoma 44. Diripa top Kunga top 4 level, or Sara Kunga 1994. Info, Aunga Wikimeti, what Tipa formula. Kanakufunera Sapukusina Cellular. Whatever later, big man. So, Mungava Mundege, Musukom Godi class, Regani when a Marasa Epato class. Isumatanzo artist first class, ya this way Mabomino, Mabeta class. Sapukundinema vision with the Tibet, Panamba Lendo, no one equita Kungatet, Telpelota, Inopunza Lendiro direct, Sekutitona, Sindopinda, Nakapeka skate, Medije, Bullet, in fact, I'm a fan of teaching on my ones. Why is here? Ndasongo mukama kuseni mumwe wangu waizia kunze kwanga kutitonora waizia apandanga ndiri nechikara waizia saka ndazomhanya kwa Jesman waizia ndazotenga dzitoringinya waizia ndadzisketa ndobva ndadzisunga waizia ndobva ndadziputa nemafiya waizia saka ndazomediteta zingoma waizia pamutare tikasangana tongoti waizia pamweni pacho gununumwawo usazoyoka bako kana wanaiwa nekuti takafungidza teni matenga waizia ndatitika sangana tongoti waizia pamweni pacho gununu mwawo usazoyoka bako kana wanaiwa waizia nekuti chakafungidza tene matanga chimero ndakachitanga grade 0 kana kufazi ndaitomboenda neshinyero school uniform ndaihodha kubhero ndaikuza malauzi mahombe mabholero madhonza kubo pandopenza muforo matsaga pafazi ini ndotonga chitoro pandakasvika pandakazonzi bhukuman pandakasvika grade 2 ndanga ndatone matatu zvimoko zvinenge 32 ndovada vari 52 kuzoti grade 3 ndakurema kuarea 3 apa ndine dhiki ndoveta dhogi hamfrey kuvada vari 53 kuzoti grade 4 ndatindaisa vadofo ufanika bhoso kuti ufanika hosho pandakasvika grade 5 ndaimboita as if ndaitsara maseni muchibve ndainzi thief panika babogam kunamira kuita steve ndikatsamwa panayari pandakasvika grade 7 ingori mana from heaven ndakabva ndikaenda kutebe ndikamuka kumelebe ndakazoiwa nabreve inyoti ndakazombenda Mozambique ka liseni chingoma Sachisti ndoti sizita bonja waona siya zvakadaro livitalo kusanja mberi usati handigoni handina madziso amwe asaka handiwo Sachisti ndoti sizita bonja waona siya zvakadaro livitalo kusanja mberi usati handigoni handina madziso amwe asaka handi ndiri zaira gondo ndakazarwa ndiri wani zandinaita ndiri wani kungawa kushanja ndinashanja ndiri wani nakuti munhu wanyama nakupinza pamawani playalo ndakanzitamba uri wani mama vakandiudza ndiri grade 1 ndikazvichengetedza kunobuda fomu 1 mushaba ndakaita kawani pandakashamira bro clear kawani ndakazotsika kuma2 kuma1 ndakona munhu 1 kuita kunge 91 vari pa top 10 ndava pa top 1 vari pa chapter 1 ndatowa ku 41 nedeze one more time listen to Uno Yomete. We wanna take you to Jamaica. Not for them.
Now for them, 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 alright. Now for them can talk when me talk. Now for them can boss when me boss up. Now for them can do what me do. Even if they try, yes me do so. Tell me apart, yes me apart to the body, a fiscal fit. Like a big boat, to Ruma, to Kisa, Kwichonga, Python, Max, Kuka, Kunga,